chiregai zvino tichipinda muchikamu chatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa uye nezvinoda kufumurwa. Nansi isikhathi lapho singena-ke kuhlandla lethu lapho esithithina okuzilayo okwethusayo njalo-ke lokufuna-ke ukwenjula. Iye ukaona munhu atibata pane chino chirongwaka panenge pane zviri kunetsa, aida zviri kuyera, zviri kushamisa, zviri kutyisa kana kuti zviri kuda kufumurwa. Tina mama vatinavo pano, regai ndichingoti mainini, handiti makadiko mainini. Makadiko tete. Right, hangu shamwari tokutambira ine mufaro mukuru. Ndinofara zvikuru kuva nemi pachirongwa. Ndo zvakaita munhu ane nhamo here ane simairi anoratidza face kubwinya bwinya kudaro naimi. Nhamo yako ungazoiratidza here pese pese, unongosekerera chero nenhamo yako. Handiti ka? Ehe, alright. Ndogara kutaura kuti kuona munhu atitsvaga kuti please nditsvagirewo namba idzi. Ndofunga vakawanda vakutoziva namba iyoyo. Vanenge vane matambudziko, vane zvinonetsa, vane zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, vanoziva kuti pane namba inonzi 0772 895 894. kungotumira message ipapo chete takutotsvaga itonzwa kuti zvakamira sei. Chii chakaita kuti mutsvage namba yedu uye mutitumire message? Chekutanga tete, ndanga ndiri munhu anoteera zvirongwa zvenyu, ndichiteerera zvakawanda zvinotaurwa nezvinobudawo. Saka semunhu anga achifolowa chirongwa, ndakanzwa moyo wangu uchiti ndine nyaya iri kundinetsa. Asi ava makore ichindinetsa, asi zviri kuramba kubuda. Ndinongonzwa kuti dei ndaiwana kana munhu wekutaurira. Dzimwe nguva zvinobvawo mumauri kana ukawana wekutaura naye, asi unombotsvaga wosvika pachikamu chekuti unoshaya. Saka ndakaona tete muchibatsira vanhu vakawanda panyaya dzakaita sei. Handisiri ndobatsira vanhu, ndo vanobatsira vanenge vanhu vatoungana pano vakatoteerera pano. Vamwe ndo vanouya kuda kutsvaga vanhu vekubatsira, vamwe ndo vanenge vane matambudziko. Isu chedu kungo kuprovide this platform yeStar FM kuti mukwanise kushare problem yenyu. Right, handei kudambudziko renyu. Inyaya yei yaita kuti munge muchiuya panapa? Nyaya ndauya nayo ndichati nditange kurondedzera. Kusvikira panyaya chaiyo yandazoya nayo pano. Right. Ndingati ndakaroorwa ndine makore 17. Ndichiri mwana mudiki chaizvo. Semunhu anga achitangawo kudzidzira pane zvekupimbwa nekupimbana, ndakasanganawo nemukomana wangu mukunamata mukereke. Ndikafara zvikuru kuti ndawanawo munhu wokufambidzana naye, anga ariye wekutanga. Since ndandisina kumbosangana nemumwe mukomana wandandinaye, ndakafara zvikuru. Asi vabereki vangu vakati nezero rako rauinaro wakasirisa mwanangu, dei wamboita zvokuenda kuchikoro. Unongozivawo kana wapindawo murudo, unonzwa kuti zvinhu zviri kufamba. Ndakasvika pakuti mukomana wangu akasvika panguva yekuti akaita zvekuti ngatiroorane. Saka ini ndakamboda kuti aiwa ndoda kumboita zvechikoro, since ndakamirira maresults angu. Akandivhevhetedzawo nenzira dzakandivhevhetedza nadzo kusvikira ndabvumawo. Ndakasvika pakupinda mukuroorwa. Semuroora mumusha ndakapindawo, ndaifarira zveshuwa ndichinzwa kuti ndakaroorwa. Plus kana ukaroorwawo mufamily inoita sekuti iri nani chaizvo. Unenge une mufaro wekuti aiwa ndagara zvakanaka. Ndirimo mukati mekugara, ndakabatsirwa mwana wangu wokutanga 2005. Ndabatsirwa mwana wangu, aiwa takarera mwana wedu zvakanaka, akakura. Ndokuita nhumbu yechitu. Panhumbu yechitu ndine complications akaitika panhumbu, akasakisa kuti ndizondobatsirwa ndiri kuchipatara chikuru. Pakudzoka kwandakaita, ndingati baba vemurume wangu vakashaya, ndandichine nhumbu ine 6 months. Ndopavakashaya. Saka ndakadzoka kwandandanobatsirirwa kuya. Tata kugara mumusha namai. Ndakaenda kuri kuchipatara kuMasvingo General Hospital.
taigara namai nemukomana webasa. Ndinda ndiri muroora anga achigara pamba, tatiri varoora va3 by then. Saka semuroora anga achigara namai pamba, mai vakaita dambudziko rekuti vakarwara ndobva vatorwa vakaenda kuchipatara. Saka vakanditi muroora apa tezvara vakashaya. Saka vakanditi muroora wofana undiita sei, wondiklinirawo murumu mangu. Vasingafariri zvekunzwa dust kana kuti kupinda mba mune dust. Asi muroorawo ndokuti regai ndiite tara chaiyo kuti mai vauye vasununguke vapinde mumba makachena. Ndiri mukati mekuklina imomo ndakapusha mubhedha ndokuti regai ndibise mabhokisi aya akaita sei akagarana. Saka ndabisa mabhokisi, ndabisa meshini, papa nemeshini yekusona. Ndapusha meshini ndaisa uko. Saka papa nesuitcase rari pasasi rakagara pamusoro pezvidhina zvekuti rakakavhwa nemucheka zvekuti hautombooni kuti kana kufungira kuti panei. Saka pandakasumudza ndakangonzwa saundi yekurira kuti kuchu. Saka ndikangoti regai ndimboita zvekuklina, but ndakaramba ndine chido chofungwa kuti chinhu charira umu chii, ndinoda kuita sei. Regai ndidi ndakamboita sendazezera kuti ndivhure. Ndatora mwana, ndandine mwana ipapa anga achine 9 months. Ndaburitsa mwana ndamuenda kunomurarisa muimba yekurara. Ndazouya ndazovhura suitcase riya. Musuitcase ndakawana rarisina ukiwa. Pandakanovhura chekutanga chandakasanganidzana nacho ini upenyu hwangu ndisati ndamboona chinhu chinonzi shato. Ndakaona dehwe reshato. Dehwe iri rarakapetwa. Dehwe shato yakauraiwa then dehwe racho rakanyatsokupetwa zvekuti rinenge rakaomeswa zvekuti hautombofungire kana kuti chii. Saka ndakabva ndati hana yakarova, because zvimwe zvazvirimo handina kuzokwanisa kuti ndichiona pandakaona mabeads, zvuma nechichi nemicheka yanga irimo. Saka hana yangu yakarova. Ndobva ndadeedza mukomana ndikati muzukuru uya kuno. Mukomana anga ari mukomana webasa. Taiva nemukomana aishanda pamba ipapo. Uya kuno auya ndikati pane zvinhu zvaitika mumba, pane zvinhu zvandavhura. Pandavhura zvinhu izvi ndaona kuti ndichizviona ndega handizozivi kuti maeffects azvo chii. Uyaonewo kuti mangwana zvikazo tichingonzwawo vamwe vachiti umwe akazoonawo chakati. Saka ini ndakambonzwawo vamwe vachiti kuna akazodai akadai, hana yangu yakarova. Ndinozosangana nezvo ndosangana nazvo, umwe ngaaone agoita sei agopupura. Mukomana akauya, mukomana anga nezvivindi akabva ati mbuya munotya chii kwemi. Aiwa regai titobudisa tione, tinongonzwa kuti shato taona kuti yakareba zvakaita sei. Inini ndiri mustate yekutya. Akabva aburitsa pachivanze akaribhedhenura zvekuti akakrosa nechivanze. Aiwa inini handamboiona, but ipapo ndakaona mufananidzo, because ndakaona dehwe rarakareba zvekutoreba zviya. Saka ndikati iwe dzosera nekukasira. Saka akabva aita sei adzosera. Ndakabva ndatozongoita fast kundidzosere zvinhu zvevaridzi. Saka zvimwe zvazvirimo panze pedehwe mati zvuma nechi. Mune zvuma nemicheka ine black and white newe red. Zvimwe zvacho handina kuzokwanisa kuona kuti chii, because ranga rakazara, dehwe rakapeterwa kumasaidi uku. Then izvo zviri kusaidi zvinge zvakarongwa zvakadii. Ipapo handidi kunyepa, asi vaiita zvechivanhu. Ndozvandinoziva, nekuti vava vasingaendi kuchechi. Aenda kuchechi ndimama nevana. Saka after 2 days ndakafonerwa namai guru vandaitevera. Mai nini muri sei? Ndinofara. Kuri sei kumusha? Kuri raiti chaizvo. Svikai mai nini muri penyu mega here? Ndikati svikanzi mai nini kuno kune nyaya. Ndikati kochii? Zvikanzi mai vari kupopota kunoku. Kuhospital?
kuchipatara kwavanga vaenda uku vanga vatorwa vaenda kumba kwevana. Mai vari kupopota kunoku vari kuti hamunditeereri nemukomana. Mai handisi kunzwisisa mati vati chii? Ina handina chandakambotadzirana navo, ndisingazivi kana zviripowo, but havana kumbodini kumbonditsanangurira. Saka mai guru vakati mainini kana panofanira kuva pane nyaya. Ndakaramba ndichifunga. Saka semunhu wandaitaurawo naye dzimwe dzenguvawo tichimbotaura ndakabva ndati regai ndimbokuudzai pane nyaya yakaitika kuno marimwe zuva. Takazodai tikadai nemukomana tikasangana nezvakadai. Mai guru vakati hamurevesi mainini. Chii chakadaro? Mumba here munorara vanhu? Ndo mama wana. Ndikati mumba chaimo. Kuti saka pamba vakazviziva sei? Ina handidi kunyepa kuti vakaziva sei. Izvozvo handisi kumboziva nokuti ivo chero pavakauya havana kundidudzira kuti mune zvamakaita zvandakashora. Aiwa. Asi pakudzoka kwavo ndoda kutaura chokwadi, ndakaona machanges. Ukama hwedu nekuwirirana kwedu namai kwakanga kwakuita kushoma, kuchiita kuchiganuka, zvekuti chero pasina nyaya ndanda kutsvagirwa nyaya zvekuti kana murume wangu nyangwe asipo achidzoka vanotomudeedza, zvekuti nguva dzekuti taakunorara dziya vanomudeedza, uya kuno ndaona kuti handingarari, mudzimai wako azodai. Vaya kana pamakazviona wakaudza murume wako? Ina handina kuvaudza. Vavaripo? Vanga vasipo ipapo, vanga vabuda nokuti taigara nemukomana. Ivo vaimbobuda vachienda uku kunana Masvingo kupi sevanhu vanga vachimbopota vachigara kune imba iriko kuMasvingo. Saka handina kuvaudza. Inini ndaitotya because ndaifungidzira kuti vanozonditi ko iwewo wanga uchitsvagei. Saka ndakanyarira munhu wandakakwanisa kuudza mukomana webasa. Saka mai vadaro mukomana anganzi anofanira kudzingwa aendi. Asi nyaya inoratidza kuti mataurirwo yakaitwa zvakanzi zvino kana mukati mukomana oenda, iye ari atatagara naye kwemakore akawanda ajaira pamba, oraiti mukomana oenda, ko ava muchavaita sei nokuti mati vese ava kuteereri. Saka nise munhu waidawo imba yake ndakagara, zvinhu zvakatanga kuoma, ndakatanga kurwara. Urwere hwandakatanga kunzwa ndaingoti maybe kuita sei kungorwara, zvekuti ndaienda kumakliniki ndonosvika ndotsanangura mairwara nei. Pekutanga ndakatanga kuita maabnormal periods, zvekutoti ndandisingachahwisisi kuti zviri kubva papi. Anga asingaperi. Ndaitoti ndikati kana 7 days ndostopa, kana 2 days ndopamidzira zvakare, mamwe mazuva 7 kana 14 ndokutombofunga kuti pamwe method of family planning yandiri kuita sei yandiri kushandisa ndokuchinja, but hapana chakaita sei chakachinja. From there ndakatanga kunzwa makumbo kupisa, achipisa, zvekuti akatanga kufefenuka makumbo, kufefenuka zvekuti ndakaenda kuchipatara vaiti iringworm. Saka vaiti vakandipa mishonga yemaringworm, pandinongonotanga kuzorera mishonga ye zvinobva zvawedzera zvekuti vaibva vati mira kuita sei mira kuzora. Ndakarwara titi. Murume wenyu achitichi? Sevanhu vaienda kuchechi, zvinongozi akatienda kuchechi vaingoti endai kuchipatara, zvinoda kuitwa sei timpote muchienda kuchipatara. Asi panyaya yemaabnormal periods vakasvika pakuti izvi hamunambozviita zvakatanga rini sei, zvekuti taitonetseka tese, hapana aiziva kuti chii chiri kunetsa. By then murume akabva wana nzvimbo kumukobha kuchikoro, awana nzvimbo. Mari yekuti vaende kuchikoro yakanetsa kuti iwanikwe. Ndakasacrifice kuenda kuvabereki vangu inini, ndikanoti baba namai nandichikumbirawo muite sei mutibatsire, mukwasha wenyu wawana nzvimbo asi mari hatina mari. Baba vangu vakataura mashoko ekuti but musha menyu mune vanhu vane mari, family yenyu ine vanhu vakabudirira chaizvo, kuti
patoshayikwa kana zvachose hwana abatsira pashayikwa kana hwani saka baba semunhu aida mukwasha wake nemwana wavo vakabva vaburitsa mari vakaburitsa iri 465 ne$10 transport pamusoro. Mwanangu, usaudza munhu kuti ndakupa mari, chero mama vako usavaudza. Iwe rongedza uite sei uende. Vakapfuura nekumukoma wangu akati bamnini uyai nekuno ndokunorongedzerwa ndokuenda. Ndakasara pamba, situation yakanga ichirema ichirwadza. Ndakanga ndichishinga Alright. Pauri kunetsekana uchishinga chii chainetsa waiitwa sei? Murume wako ari kuzviona here ende ari kuti chii? Kuzviona mama vandaigara navo, handidi kunyepa, ndaigara namai vemurume wangu. Vairema zvokuti vaisvika pamwe pachikamu chekuti nyangwe ukada kuti uitewo decision semuroora ari pamba, vanogona kungokukata vachiti mushandi wangu iwe hauna right yekuita sei unoda. Zvekuti ndakasvika pakuti ndiri munhu asinganzwi zvakanaka, ndinorwara, ndandichikumbirawo ndiwane kubatsirika. Pane mashoko avakambondiudza pandakatanga kuvaudza, vakanditi problem yawaita iyi haiudzwe vanhu. Ukaudza vanhu zvinoita sei zvinoramba zvichiwanda. Ndakavaratidza makumbo zvaanga akuita kufunuka achikunge zvisasa, but achifunuka kubva ganda zvekuti mafunga unge nyoka futi. Ese ari maviri akadaro zvikakwira nemuviri zvekuti nemumusoro zvakasvika mumaoko meso. Pazvakazosvika pakuti zvakuda kusanganisa muviri wese, ndo pandakasvika kuti ndakukundikana, ndakarwara zvekuti ndasisachakwanise kana kuita chinhu. Ndakauya ndikatorwa namaiguru nemurume wavo, maiguru vandakambotaura navo vemufamily ivavo, mukadzi wemukoma wemurume. Alright. Ova makamboudza vaya pamakavhura bheki, ndo pavanditi mainini situation yenyu inondirwadza, asi tasacrifice regai tiende nemwe timbonotrayawo zvatinoita sei zvatinokwanisa. Ndakanogara ikoko zvegore rose. Murume wangu navamwene havana kana kugara vauyako. Muri kwamaiguru kwamukoma wemurume? Ava havana kubudira family pachena kuti tiri kuenda kupi namainingi. Vakati tiri kuenda kwadhokta, ndokubva vaenda neni kwavakaenda neni, kwakati titorasira kuti sinzi mamboenda kuzvipatara zvichiramba zvichidi tombotrayawo zvimwe. Murume wenyaiziva kuti murume? Vaitoziva bhozi taitokomunicata navo, ndichitaura navo. Ndakatakurwa ndaakunzvimbo yandiri ndiri kubatsirwa, ivo vari kunkopa havana, asi vaiti after every 2 weeks vaitumirwa mari namama vachienda kumusha. Saka havana kuuya, handina kuzviisa mufungwa kuti ndakangoti kubatikana. Pavakazoti vapedza college, apa college vakaramba vachibhadharwa nababa wenyu? Aiwa, zvakazoita vava nemadzikoma ari kunze, ndo akazovabatsira. Nokuti vakabvunzwa kuti zvafamba sei, vakataura ndakazobatsirwa nani navakaramba. Ndo vakaita ndiwane mari yekuti ndiende. Saka ndakatanga batsirwa ndichirikafa, asi ndakarwara kusvika pastate yekuti ndisingachataura, ndisingachaite sei, zvekuti ndakapera, zvekuti vanhu vaitofungidzira kuti maybe ndine chimwe chirwere chiri kunditya, asi semunhu ainotariswa ndandisina chirwere chiri kundinetsa. Semunhu akanga asiya vana, ndakangoti ndichirikafa. Vana vakasara kumusha nekuti vanga vari vadiki. Papo mudiki anga ane 3 years, then mumwe wacho anga ane 6, mumwe wacho anga ane 9. Saka mwoyo wangu wairwadza ndichifunga vana. Ndikati kunyangwe ndisati ndapora, asi ndakukwanisa kuita sei kutaura nekufamba. Murume wangu ndo paakauya, nekuti anga anyora. Akauya akanditora, takadzokera mumusha tete. Tadzokera mumusha,
paakauya kuzonditora mai vakafona noti yakanditi usaudza munhu, usaudza anyone kuti ndauya kunoku, nokuti mama havasi kuda kuti ndiuye kunoku, havafaniri kuzviziva kuti ndauya kunoku. Chikonzero ina handina chandaiziva. Ndakabvunza nemhaka yei, zvikanzi ini vakanditi usaendako ikoko. Ndobva vataura nemunin'ina, bamunini ivavo vakatotaura neni. Mukoma variko, ndikati vari kunoku. Zvikanzi vari kutsvagwa kumusha, vakatarisirwa kunge vasvika kupi kumusha. Zvokuti patakaenda tese kumusha, mama vakasvika vakatobvunza mwana wavo kuti ko iwe wakazosvambisa sei kuinda kwandanga ndati usaita sei usaenda. Alright, okay. Aendawo yakutorai madzoka kumba mapamusha zvadini? Tete ndakangogara kwenguva diki ndichinzwa kuti ndiri nani, ndakatanga futi kurwara. Nekuti vava ndibvunza kuti ko zvakazofamba sei, ndikati mama inini ndakasvika ndikarwara so ndaiva nondedzera. Vakangoti isu hatinambofunga kuti urwere huri serious. Takangoti maybe kuda kunongowawo kurwara kuti munhu achapora achaita sei, achadzoka. Ndikatoti ndaitarisirawo kuti muchaita sei mama, muchauya kuzoita sei kuzondionawo kwandiri. Takakundikana pamba papasina munhu anosara. Ndikati zvisinei mama, makachengeta zvenyu vazukuru venyu. Saka tete ndakatanga kurwara zvekare. Zvaakutonetsa kuti inini nemurume wangu tisangane, nekuti ndaigara ndiri munhu ari kunguva dzake. Okay. Zvekuti nyangwe muviri ndakapera muviri. Saka tiri ipapo zveshuwa ndainyatsoona kuti zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. Pandinenge ndichitraya nenzira dzose kuti ndiri kuda kuti ndiite chinhu, kana kuti ndiri kuda kuita project yandoda kuita, because ndaiva munhu aita maprojects akasiyana siyana. Asi handina chinhu chaifamba. Ndaizongoerekana ndoona zvinhu zvatoparara, kana kuti ndikada kutanga kuita project yehuku dzaingofa zvekuti unotoshaya kuti huku dzafa, zvafamba sei. Kuda kutraya kuita business racho rinotopedzisira ndatova muzvikwereti zvokuti handisi kunzwisisa kuti zviri kufamba sei. Alright. Saka nyaya yacho yakazoguma nei? Zvakaitika mukugara. Pana mukoma vanga vari kunze pavakauya, vachiuya kunhamo yababa vanga vashaya. Baba venyu? Baba vatezvara. Ina handisi kuziva kuti zvakafamba sei, nekuti takazongoona mumusha mazara mune vanhu vakauya vavakabva navo. Vanhu ava isu hatinamboudzwa kuti vanhu ndevei, chero ivo mukoma wacho vavasina munhu wavakaudza kuti ndevei. Asi takazongoudzwa kuti pane vanhu vauya kuzobatsira, nekuti kwainzi matambudziko ari kuitika mumusha chichi. Isu hatina hedu chatakaudzwa. Chakazongoitika ndechekuti vanhu vakavuyiwa nava akataura kuti ndandichikumbirawo kana pane zviri muno mumusha anoziva kuti mune zvirimo ngaabudise ega. Vanhu vanoshandira, vanoita zvokubatsira, vanhu vaishandira. Saka hapana akataura kuti pane zviripo. Saka murume uya akabva ati ndine zvinhu zvandiri kuona zviri muno mumusha. Ndinokumbira mukomana wani akasimba aite sei, aende kunonditorerawo. Pane suitcase riri kumusoro kunoisa musoro vabereki musoro wenyu. Saka vanhu ava vasingazivi nezvepamba ivavo. Vanhu ivavo vanga vari vanyowani pamba. Vakabva Guruve ndokwavakabva, vakasangana nabamukuru vanaudzwa here nemukomana. Vanhu vacho vanofanira kutumira advance team kana maspai kana kunzwa vanhu vari munharaunda. Ipapo handidi kunyepa, nekuti vanhu vaiziva nezvesuitcase iri ndini nemukomana webasa. Toti naivo mai muridzi waro. Vana vakabvunzwa kuti pane anoziva here kana kuti akambosangana nezvaakasangana nazvo mumba mavabereki. Vana vese vakati havana, nokuti vese vanga varipo. Saka pane akanzi enda unotora, ndiye akaenda. Zvikanzi pane anoziva here kuti muneiwo. Ini nemukomana takatarisana, nokuti tisitega tanga taita sei, nekuti ndaitodawo kubata chokwadi kuti vana ava zvavauya ndeve kubatsira zveshuwa. Asi kana vakatadza kuona chinhu chatakaona ichina maziso edu, zvinoreva kuti pamwe vangouyawo zvavo kuzoita sei, pamwe vanongova vanhu vangouya. Alright. Saka suitcase rakazovhurwa? Suitcase rakavhurwa, munhu wese aripo tete. Rakavhurwa. Mamune dehwe riyari?
vakabvunzwa mama kuti zvinhu izvi ndezvani, vakati izvoni ndezvevakaenda vapi kubvira baba vakanga vaita sei ko vana vavo vakati chii? Vana vese vakangoshamisika, vakatoshamisika nemurume wenyu kusanganisira nemurume wangu, zvokuti inini ndakasvika pakuti asi ava vanoti havazivi but ndo vanogara panapa nguva zhinji, asi vakataridza kushamisika. Saka zvinhu zvese zvakabva zvaburitswa 1-1 nekuti mumusha mamaita futi challenge yekuti maiuya nyoka hombe yamaifamba dzekutoona live namaziso chaiwo. Saka isusu takunzwa zvakutaurwa nevanhu ava vakati imi munozoshamisika kuti nyoka dzinofamba mumusha dzakakura, ko iri mumba hamusi kuiona here? Dzinenge kadzichida kutsvaga pekupinda napo kuti dzinoona imwe iri mumba umu. Zvinoreva noti isusu patakabudisa nemukomana hatina kuziva kuti isusu tabudisa zvine maeffects echii, nekuti mataurirwa zvakaita zvinonzi idzi dzimwe dzadzouya dzakakapa hwema. Nekuti iyi inyoka hombe. Saka mumusha maiuya nyoka dzimwe dzinotyisa dzokuti waishaya kuti after mavhura papa kuya nyoka zvekuti mwana aigona kutanga kuchema usiku mumusha zvokushaya hope, ugorara wakabereka mwana usiku hwese. Saka zvinhu zvokuti tete ndiri munhu wekuti ndaigara ndakabatira hana yangu maoko kuti nokuda kwezvandakaita izvi mama wangu chaivo vakanditi mwanangu, kana zvirizvo zvawakaita, kana uchinamata unofana kusimba kunamata, nekuti makazovaudza amai? Ndakavaudza pandakarwara. Mama ndo zvandakaita. Saka nhasi chii chaita kuti muye pano nenyaya iyi? Because tikona tikuramba tichingoenda, vanhu vazouya vazoona bhegi rabviswa, imi muri kuramba muchisangana nedambudziko rei? Urwere huri pandiri huri kuramba kupera tete, zvekuti ndiri kutadza kuti ndiwane kana kubatsirika, kana ndingati vanobatsira, nekuti izvezvizvi ndikatanga kurwara very unfortunate kuti takazosiyana nemurume wangu. Kose murume wangu pandakarwara inini ndakambotorwawo nehama dzangu, ndatorwa nehama dzangu timbotiraya futi kuita sei kumbotsvaga kuona kuti chii chiri kunetsa. Ina handina kuziva kuti murume wangu akutsvagawo mumwe maybe chikonzero chachiri chekuti pamwe mumba sintsini ndane dambudziko akabva atsvagawo mumwe. Saka zvimwe zvacho ndakazoita zvekuzvibatira ndandegawo. Vana ndo vanga vakutaura mama kana pamunombobuda paya muchirwara pane vanosara vachiuya so ndokusiyana kwamakaita. Zvekuti vakatozosvika pakuroora mumwe mukadzi, ndikazvigamuchira kuti ini kana ndisisadiwe regai zvangu ndiite sei, ndiende. Asi nhau yeurwere tete nanhasi ndiri munhu wekuti zvikatanga kundibata ndinobatwa nepfungwa dzekuti saka mune muchinzwei, muri kunzwei, muri kurwara, muri kurwadziwa pai, muri kuita sei? Makumbo anotanga kuzvimba, otanga kana nyangwe anga akuda kuvhara zvekufufunuka zviya ari kufufunuka zvekutoti izvezvi rimwe racho rakatofufunuka rimwe racho tiri mustudio tione parakafufunuka tione. Sure. Saka rakatangepo pacho pamakavhura ndo pakangotanga ese anga akatombodaro zvekuti rimwe racho rinobva ratotanga futi kudairira. Izvezvizvi mwedzi wapera museru ndakamborwara zvekuti chero pandinoshanda havambozvizivi kuti ndinorwara zvakadaro. Saka zvandinoita kuna nachiremba vari kuti chii, makaenda kuchipatara kozvarakatofufunuka nemi? Ndakaenda. Saka pane pandakamboenda kuSouth Africa ndikanzi tinoda munoona dermatologist. Kana maona ndo panaenda kuvhunza kuti makanoona vanoona nezvemaskin here madermatologist? Ndakanovaona vakanditi izvo ndaimbopiwa matablets andaipiwa ndichishandisa nekubayiwa mainjection nekubayiwa mainjection, but hazvisi kupera nekuti pane dzimwe nzvimbo
zviri kutobuda pane dzimwe nzvimbo mumiri mumuviri nzvimbo dzakavanzika zvekutoti pamwe ndinotobatwa nepfungwa kuti saka zvichapera zvaita sei. Saka vana chiremba maspecialist havasi kuzviona ivava ndakaona havasi kukwanisa kuziva kuti chii. Vakanditi izvoni nemishonga yatiri kukupai kana pasina chenji munofanira kuchekwa munofanira kuchekwa skini ipapo pari kubuda machekwa yoendwa yonotariswa kuti kuonekwe kuti chingava chirwere nokuti dei iri ringworm haifaniri kunetsa kupora nekuti matablets ese amuri kushandisa ndeyekuti ringworm ite sei ndinotenga mishonga kana kuti mapiritsi ekutonyaradza marwadzo. Zvinorwadza kupisa zvekuti ndogona kutora kana dombo kuti ndikwize pachipisa zvekuti kapasina kubuda mvura zvinyarari zvinongoramba zvakadaro. Mane makore mangani muchirarama upenyu? Zvakatanga 2013 muna June. 2013 saka it's been 12 years muchingodaro. Kuzvipatara matest zvese maitwa? Ndakatestwa zvirwere zvakawanda zvemhando dzakasiyana siyana. Ndikatomboverengwa kuvarwere vezvirwere zvisingarapiki asi hapana chakaonekwa. Okay. Vakambotesta kana cancer here, mataipe ecancer? Ipapo ndo pandandisati ndasvika pekuti ndakunotestwa cancer nekuti doctor vandakapedzisira kuona kuSouth Africa vakati inogona kuzoenda kuskin cancer. Unenge watova nekuti kazvakuita muviri wese unenge takutoti yatova chii. Imi makakura muri munharaita hamunambokura mune zvirwere zvenhingi? Handina, ndakaroorwa ndisina kana problem yandinayo. Asi musi wamakavhura suitcase kungobva paincident iyoyo ndo pandakatanga kurwara kwandisinganzwisisi kusvikira izvezvi. Okay. Saka muri kudawo help yakaita sei? Help yandinokumbira kana dei ndaiwana zvakaita kana vangaziva kuti chirwere chakaita seichi chingarerekera kuzvirwere zvipi, kana kuri kuti vanobatsira kana kuti vanoziva kuti chirwere chakaita semhando yeichi chingarapwa sei, kana pana akambosanganawo nazvo angandipawo ruzivo kuti zvakazopera sei, nekuti izvezvi kuti nditange futi kutrace. Hamuna kunzi eczema here kuchipatara? Vakatoti haisi. Vakati haisi eczema? Vakatoti haisi because ndakazopedzisira kuSouth Africa vakanditi haisi eczema. Yeah. Okay. All right. So, varoda kukubatsirai vanokubatai panhamba dzinoti chi? Vanoda kundibatsira vanondibata panhamba dzinoti 078 55 77 098. Okay. Right. Tokorore? 078 55 77 098. Okay. Vedue apa tikutaura nezvemunhu aritaura kuti ndatambura hapana kwandisina kuenda. Anyway, I've also witnessed Russia muri kutaura nezvayakaita mumiri mavo. It's really sad. Unobva washaya kuziva kuti zvichiri medical problem here kana kuti zvazvimwe. But ivo vakuti of course ndaimbofunga kuti regai ndimboenda the medical way, pamwe ndicharapika, pamwe ndichadai, pamwe zvichadai. But vakazoramba vachifunga kuti pakazotangira dambudziko ndo paya pakavhurwa suitcase rarini inonzi skin yenyoka. So I don't know, pamakufungidzira hako, but yeah. Anyway, fonerai mainini panhamba 0785 577 098. Please, vari kudawo kubatsirwa paurwere hwavanahwo and nothing else. Handitika
ndikunzweima kuti ndoda kuvaroora zvangu hatitomboda kunzwa izvozvo. Vauya pano vane dambudziko ravanaro varida kubatsirwa pachirwere chavanacho. Saka amwene vachiriko variko vapenyu. Ko vana munavo? Vana ndinavo, ndinogara navo. Alright. Na baba vamunomboonana? Kubva patakaparadzana zvakabva zvangopera. Kuonana kwedu ndezvekuti ndinenge ndatoita zvokuti ndinoda kuuya nevana, asi notoona kuti ukama hwacho hapachisina. Alright. Asi vanei hama dzavozvo? Handiti mbuya vanomboona vanei? Ndinotoenda navo ndiri ini kutoti vana vanoda kuuya kumaholiday. Like pandakaenda navo muna December ndine challenge yekuti kubasa ndanzi ndofana kubuda nebasa. Alright. Saka ndakakumbira zvakanaka. Baba ndobva vati aiwa ngavauye. Ndaenda nevana vakanosvika vakativharira magedhi. Zvikanzi handina kuzopinda. Ndikatofonera baba kuti musapinde kutovharirwa mukati. Vakativharira. Okay. Sure. Yeah. Mainini, nyaya yenyu hongu mabva nayo kure, tisinganzwisi kuti zviri kufamba sei, asi ndikuona kuna vari kuteera paFacebook vachizoonawo mamiriro azvakaita, uyezve apa mangotiradza kumakumbo kwatokwanisa kutinge tichiona sehesh muviri wacho unobva washaya kuzewa kutongotarisa kudai unonzwa miri kudairira kudai. Mainini, we wish you all the best. The choice will be yours. Tapa vanhu nhamba dzenyu, ndimi mega munosarudza zvamurida kuti munge muchibatsirwa nazvo handiti. Asi mukutsvaga kubatsirwa ikoko mungwarirewo zvekare. Pane vamwe vanouya vachinyepera kuda kubatsira ari matsotsi, vamwe vachiuyawo vane chimwewo chinangwa handitika. Saka tichazongoramba chikuteerai kuti tinzwe kuti zvakamira sei uye nekuti zviri kufamba sei handitika. Alright. Maita henyu nekuuya kwamaita muchirongwa maine? Tinotenda tete. Ndimandipawo mukana uno handinambofungira kuti ndingawana nguva yakaita seiyo kuti ndisheyewo dambudziko rangu. Alright. Okay. No, it's okay. We wish you all the best. Tichivimba kuti muchawana rubatsiro zvinhu zvese zvobva zvaita right handitika. All right. Okay. Thank you so much. Yeah, a very sad story indeed. Nyaya yamainini vari muno miri wese zvawakaita uchiona zvazvakaita. So yeah, vari kuda kubatsira tokumbirawo. This is a problem and atikuda vanhu vanopedza nguva vanoita zvokutamba kana kuti zvokupedza nguva. Namba dzavo 0785 577 098. Tatotaura pano tatopedza. Ndopaunozoona mumwe 12 midnight 1 am 6 am tokumbirawo namba dzamai vamamuinawo nezuro namba tatotaura nditika. Saka tokumbirawo vanokwanisa kubatsira muite sei mubatsire. Ndo nyaya yatange tiinayo nhasi pane ino nguva yatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Right, veTollgate Motor Spares vanoita ivo kana vanosupply ma-engine spares, ma-engines, ma-suspensions, ma-service kits pamwe chete kana ma-accessories. Vari kuwanikwawo pama-branches avo ari kunzvimbo dzinotevera. Muguta reHarare panamba 30 Kaguvi Street, kozotiwo nepanamba 2 Robert Mugabe Road pari pashop number 2. Kozoti kuHighfields kuGazaland tiri pa8633 Old Jairus Chiri Complex. Kugweru tiri pashop number 4 Corner Akram and ED Mnangagwa Street. Kozoti kuKwekwe tane shop yedu itsva. Shop yedu iri pa 106 Nelson Mandela Way mukatikati medhorobha muCBD chaimo. Kozotiwo kuChegutu shop yedu yanetsa muChegutu tiri pa DGM Complex pa shop number 6 pa Station Street muChegutu umo opposite renke mabhazi paya. Munotibata pa 0786 852
151 0786 852 151. Kwozotiwo macivil servants vashandi vehurumende munokokwa mese kuti muuye kuzotorawo zvamunenge muchida nechikwerete chamunokwanisa kubhadhara kubva pa3 months kusvika pa36 months, which is 3 years. Anditika kwozotiwo vasiri macivil servants, you can also get maspares on credit. All you need to do, uyai muri group revanhu vatatu vabva mukambani imwe chete, automatically you qualify kuti munge muchiita sei muchipiwa kachikwerete. Saka munotibata pa 0786 852 151 0786 852 151. Tollgate Motor Spares, the genuine parts place. Tilda live on Star FM. Foundation.